Tinokukwazisai muri yeZimbabwe nhasi era rimwe zuva. Takavimbisa kuti tiri kudzoka Rusape kwa Chief Chiduku. Nhau munoiziva, nhau yengozi. Paya tichisiya nyaya takapedzisira kukutaurirai kuti mombe dzichatinwa, asi isusu takanga tabva padzakazosara dzotinwa nekuda kwekuti kwanga kwasviba. Naizvozvo muzuva ranhasi tadzoka zvakare. Kune kuripwa kuri kuitika paya makanzwa achinzi Nhingi ndiwe next. Nhingi wacho akataurwa iyeye ndiye atiinaye muzuva ranhasi. Asi tisati takupai chirongwa chekuti chichakuitora nzvimbo, regai titange tambonzwa kuti mombe dzakafambiswa sei. Chinova ndo chikamu chatanga tisina kukupai. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Chandingade kukuzivisai ndechekuti pano tina Chief Chiduku vanova ndo vachatitsanangurira kuti nhau yakafamba sei. Vaera moyo ka nezuro makandiona paya ndina Taso muera moyo, Alan Chimbetu muera moyo, achataura zvana Sulu ukuimba mebhoya muera moyo. Haya, kana kune vangu zvakaoma, regai tivape mukana ndimbosuduruka pavari tivasiye vatitsanangurire kuti nhau yakafamba sei, chii chakatora nzvimbo pakutinwa kwakaitwa mombe. Vanhu vasauraya vanhu, kuuraya kwakaoma. Chivanhu chedu chiri kuti vanhu vari kumuka. Ukamuuraya zvisina nyaya anomuka. Izvi takazvionera padare pano. Kumwe kwese nyaya makaendwa ndinongotaurira vatori venhau kuti pavakaenda mombe dzainge dzisati dzaenda. Mombe dzainge dzakanonoka kuuya. Mombe dzazouya takamubvunza kuti iwe mombe 27 unodzitinha sei kwasviba, hapana road, pane kapathi wechete kanzira kadiki diki. Iye akati ndodzitinha ndega, ndichange ndine muzukuru wangu ndiye anongondiperekedza, ndine chitinha mombe dzangu. Pane iripo mombe inonzi Matsaratsi. Isi takabva tatoona mombe yacho inge ine mavara se. Mene kuti akainga iye asati ambotozviona ichatungamirira dzimwe. Saka akazoya panapa dzakanonoka mombe. Iye manje ndakazoona matochi mumuyadhi wangu kudhuze nekoti kwangu. Ndikati vanhu vakumombe dziri kupindwa apa ndivanani. Madatuma mapurisa angu ndamboona kuti vanani vari kumombe. Vakubva vaona iye akabatwa so nehama dzake. Iye aibudirwa wacho, anobudirwa wacho semabatirwa aimboitwa aya. Kungobatwa aya. Ariko ndakanzi ari ikoko, ndikati aiswa nani mukati memombe dzangu nokuti handisati ndadzipa munhu. Saka mudaidzei abva auya neuya akabvisa mombe dzake uya. Vachibva vagara pano pamba payadhi pangu pano. Ndikavati ko ndimi maakuisa tamatochi mukati memombe idzi madzipuwa nani? Maipuwa nani? Madzipuwa nani mombe? Zikanzi no, this hour ndo yandakafa, yandakapondwa. Saka inorwadza ndikandakasvika pairi. Plus munhu wandakagara anozwa kurwadziwa. Saka ndinoenda ane hasha, ndakuti manonoka. Saka ndopandakafunga kuti ndiende ndindoona kuti kwauya mombe ngani dzinenge dzanonoka, ndodzisiya hangu ndotaura namambo kuti vazondichengetera kuti dzingachengeteke sei. Saka ndo romwe yandaita, asi ndinokumbira ruregerero. Akapugama akaombera. Ndakati handichadi nyaya yacho, mandijamba ka. Mauya pano matadza kupana zvinhu zvenyu, mauya pano kuti tikuyananise mupuwe zvinhu zvenyu.
nhasi makundijamba makundopana mombe muri vairi. Saka ndichiitai zvinhu zvenyu, ndabuda mukati menyaya yenyu. Akaombera zvekuti ndaenda kutosirereswa. Kubva ndati alright, zvisinei ndo zvange zvangondikadzisa kuti zvinondwaro here, nekuti tinoziva kuti unoita zvinhu zvako zvekunzi izvi. Saka ndakudai very sorry, ndakanganisa. Vakomana vangu machinda angu aya akandinyengera, mambo yapera. Kubva ndati yakanaka, chitaura nyaya yako. Saka ndaenda kukumbira kuti ndindoona mombe idzi tichienda tese. Shuwa takadaidza machinda angu tikapinda mukati mewaya. Tasvika paya vakamboita kakokasi kavo. Hatina kusvika pameno kuti hatina kumboti vaitaurei pagurupu ravo. Vachizobvapo vachibva vazoti right mambo mombe, vachibva vapinda mukati memombe tenderera imomo, vakati mombe dzangu ndadziona dzakanaka, hazvina mhosva kuti dzimwe idiki ai kuti nditende uyu murume aunzi abhadhara nyaya yake yapera. Ndakuda kuona musikana uya anga achinzi akabatwa akabva kumurume wake airwara, tichimugadzira kuti adzokere zvakanaka. Vachibva vambobvunza kuti saka naachandogara sei, noziva varume havafariri vakadzi kuti vambodai. Saka anotondogara zvakanaka, haisi mhosva yake, imhosva yevabereki vake. Uyu uchamuperekedza anoita zvakanaka kumusha kwake. Kati zvakanaka, ndopavakaita vanenge vakaita kachivanhu kwavo ipapo, nekuti vanhu magariro vanoita chivanhu unoaona. Vapedza izvozvo vakati mombe dzedu tadziona dzakanaka, taakutina. Ndikavabvunza kuti unotina mombe idzi usiku hwakadai apa munoita sei? Saka ndotina ndega nemuzukuru wangu tiri 2. Takati apa toda kuona kuti mombe dzabva mudanga, hadzina kubva mudanga 1. Mombe dzakabva kukasiyana kwavaidzitenga vachiunganidza. Toda kuona dzinozowirirana papi. Anga ane muti wake wakareba so. Kwakubva ati ndakutina. Akati vakomana vangu vekwedu vese kwirai motikari dzirapo muende, handidi kukutangirai kumba. Ini ndichadimbura napo. Mombe dzangu dzichamwa murwizi kubva ndabira. Shuwa vemotikari vakaenda vakadai, iye achibva atanga kudzikuza mombe. Uyu muchinda wangu anogara kudhuze naikoko, akatokwirawo motikari. Asi anoti haana kuzosvika ikoko. Saka vanoti vakomana vangu vari pano, vana vechikoro vane musikana. Tiri kuti vanhu pindai mumba, siyai nazvo, vakanzvenga. Vachibva vanoti toda kuona kuti mombe dzinofamba sei. Pakangodaidzwa yaitaurwa yakunzi Matsaratsi arwanisa zvimiti zvaagura kudai. Dzakabva dzaita line up. Dzakagadzirana kuita line. Matsaratsi iri pamberi. Muzukuru wacho akambosara neimwe yakanga yakuwara mumotikari yaikamira. Mari pakakuwara mombe 4 dzaikamira mumotikari. Yakasara apo kubva anoti ndakatora mari ndifamba naye, handizooni kuti zvafamba sei, ndilosara. Saka nakabva aisiya mombe yakatozokutora mangwana. Kumberi kubva aisiya dzimwe, aona 4 dzimwe ndopaanga amira achimirira muzukuru. Kwabva adziti ndazisari pano, tichazodzitora mangwana. Vakomana vaidongorera kubva akuza futi Matsaratsi. Ari ndopa dzakatanga kutrota mombe dzichigadzirana mulaini. Iye manje hameno step, vakomana ndo vanoti vanoziva step yaaita munhu wacho. Akuenda nemombe dzake. Hanzi mombe dzakatomhanya kuenda. Nguva diki diki tisingachaona kuti aenda neko.
ndopa wakadzoka kuti mambo here zvinhu zvataona zvakaoma. Hanzi ake vakatibvunza kuti imi vana muri kupi, muri kuendepi, muri kudei? Hanzi akati atichida kungoona kuti munodzitinha sei. Vanhu maona akachitoka kwakutoenda nemombe dzake. Hanzi asvika kumba kwake hakuna danga, because hakuna danga rinogadzirwa mombe dzakawanda kudaro. Hanzi vangosvika pamba paya, hanzi akangoti chirarai pano tasvika. Mombe kwakutosara ipapo, kwakutorara apa, hapana dzakaenda. Kusvika nhasi handizivi kuti dzakadini, dziriko here kana kuti dziri kupi, hatina kuzozvitarisa. Ndo nyaya yekuzoenda kwemombe musipo. Saka tikumbira kuti nhasi tikapedza nguva yakanaka zvadziri kuuya kusena, anotenderera kuti mombe masikati hacho. Kana iwe nofunga anokutendera because aikutibvunza zvese zvaunoda. Saka uchabvunza futi ipapo kuti saka mombe dzinotinha sei, uchiita panika usina kumbozvinzwa, kuitira kuti akutsanangurire. Kana ada kuti padzichaenda futi iwe pamwe unobvumirwa kuenda naye, but hapana mugwagwa weroad, hapana nzira yeroad kuti uchazozviona sei. Pamwe unongozviona dzichitanga kurongana. Ndo pazvakaperera. Nhasi vari kuuya, ndanzwa kuti anenge akakwanisa mombe dzake. Akashungurudzwawo nengozi. Ndofunga ngozi yakamutera because iye akanditi pana apa, akandipromisa mambo musanetseke nevanhu ava. Vanouya, ndinouya navo one by one kusvika zvanaka. Saka uyo akanzi ndiye next, ndiye ari kuuya nhasi. Ndiye ari kuuya nhasi, ainzi Ganduya Sabhuku uya. Ndiye ari kutouya nhasi. Saka iye nhasi achataurawo wake. Pamwe ndiye achabvunzwa kuti who is next. Iwo taura. Asi pari kuitwa mataira aya, vanhu ava vanenge varipo here vamwe vacho vakaurayawa? Vamwe vanenge varipo, vamwe vanobira kuda kuteerera. Isu edu hatizozivi kuti uyu ari ndeupi ndeupi. Asi mazita avo ese takataurirwa kuti vakandiuraya ndinhingina vari 7. Zvichireva kuti kune vekupedzisira kunongedzwa zvichavati pfavirei nekuti vari kuwana nguva yekuunganidza pane kutanga. Amen. Nekuti kutsvaga mombe kunodhura, kunonetsa. But I don't know. Iye akati wandinoti ndakuuya ndinomubata anodziwana chete. Amen kuti anenge achibatwa paye. Haasi wekutamba naye uya. Paya mataura vakaita iratidza kuti ngozi murume aita vakadzi murume futi. Murume wokupedzisira uya uyu ainzi zvandakamuita usiku wakazviona here? Haana kuda kutaura ipapo, takanzvimbo. And because paipe vanhu vakamboda kubvunza kuti wakaitwa sei, akanzi taura, kakati hazvitauriki. Saka hatizivi kuti ipapo pane secret yekuti kana iwe murume ungade kuzvitaura kuti ndakaitwa kana wakaitwa. Asi ndofunga akaitwa zvikuru nekuti akazotaura kungoziya kuti dei akazotaura kuti kungoziya kuti dei maita Sabhuku sezvamakandiita inini zvese, kuziva kuti zvaitokurwadza. Saka handimani ndiri kuti izvozvo manje pamwe ndo zvakaitwa, because aimbonzi mombe dziri kunetsa kuti adziwane. Apa yazodziwana, adziwana nenzira ipi. Hama dzatoona kare iji yacho pamurume. Saka nehama dzamira. Aparira ngozi saka ichinzi ine murwisi. Asi nehama wokuti unokona kugara panyika usina hama dzakanaka. Ita hama dzako. Ukaita hama dzako dzinokurwira kana zvinhu zvashata. Saka ngombe munhu wana haangambotsikwanisi ngombe in short period kuti aunganidza. So 30
ndakona 27 papanzi ndakuti 30 nekuti vanoziva mutemo. Umwe wacho ndisabhuku, umwe wacho mupurisa. Saka ndivavawo ndo vakandi 30 vari vairi. Saka pane nyaya. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Esenguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level.